hazvisina kumira zvakanaka the ruling party ZANU-PF pamwechete the government of Zimbabwe. Vari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF inotungamirwa nemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa panguva ino they are spearheading nawo dzima-constitutional amendments. Panguva ino dziri kuonekwa kunzi vari mubishi kumanyisa kuti nawo iyi ikwanise kupasa kuti wedzere mutemo yemutungamiri wenyika from 2028 to 2030. Zanabina mashoko anobuda nyogwa panguva ino patiri kuona kuti ma-reassignments pamwechete nema-reshufflings ari kuramba achingoitiwa mugovernment yenyika yeZimbabwe. Ndobva subscribe like on the bell icon. Panguva ino tinoona a press release inobuda panguva ichibuditsiwa from the chief secretary of the president and cabinet inonyogwa na Dr. M. Rushwaya. Panguva ino munyogwa muchinzi appointment of commissioners, Health Service Commission. His Excellency the President, Comrade Dr. Emmerson Mnangagwa, is in terms of Section 320 of the Constitution of Zimbabwe, as read with Section 5 of the Health Service Act, Chapter 15-16, appointed Mr. Ernest T. Manyao and Lieutenant Colonel Leoba T. Gunduza as commissioners of the Health Service Commission. The appointment is with effect from 1 May 2026, inserted by Chief Secretary of the President and Cabinet. Doma developments arikuda panguva ino arionekwa kunzi panguva ino zvinyazobuda pachena kuti ma-stakes of power hazvina kumira zvakanaka. Panoonekwa kunzi each and every time takungoona kuti pane ma-assignments anenge achiitika. Izvi zvinotevedzera taona kuti mwanakomana wemutungamiri wenyika anonzi Shori Mnangagwa panguva ino achionekwa kunzi achisimudzirwa kumauto achinopiwa pane chimwe chigaro cha Lieutenant Colonel chinoonekwa kunzi is the 6th position. Inoonekwa kunzi within 4 years the Mnangagwa son angakwanisa kutransition to that post. Tuzive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu za mafungiro enyu. Musawa subscribe or like or turn on the bell icon.